This place is quiet. Ndopanda vanhu veprivacy kapana. Kubva zvandakauya pano handisamboona kana chimunhu. Aizvo, izvo ndechipi izvo. Eheka. Eheka. Iyo ndo type manje. Manje type inonesa kuataka. Usina kana jagwa weivinga fair fair. Amai. Rega nimbotsvaka tonoti. Apana mota isina kana munhu era. Right. Mota mukava nemunhu. Umwe hamuna munhu. Aiwa regani kugarawo pane mota iyo inongoita seyangu. Pera mutaipi uyo wangambomuhwinizvi. Feya feya, pasina zvishandwa, zvisinei nezvemari. Aiwa nongopoza nongoita seyangu nombovataka. Hello? Yes? Can I have a second? Sure. Just 1 second. Hi. Hello. What do you say? Did you write? What do you say? The Andrew Ball. Yeah, okay. When do you meet a good day? Mom, she doesn't meet a by the name, but... I think we tell her all about Jesus. You see, we call her by Jesus. Who's wife? Nah, she wear clothes. This is the furthest I can go. Ah. Yeah. Huh. That's it, you are... Wakuto buda ndo ndokona kuno dropa kwa ruende. Yeah, Dr. Buda, ask, this is your car. Yes, it's my drive. Ah, shakarunge kana. I would love that and pirikedzi. Oh. Yeah. Like now. Like right now. Dr. Buda jang. Wakuto ende? Eh. Mira iwas. Ndokona kumira bichana. Okay. If you don't mind, pane mpana omanda too many abudan makiza. Saka angodzoka manje ndobva ndadadi. Alright. Yo andikwadziwa pa iri pana funga ida. For footing. Asa zvakarongeka. Shiro badisereji. Vanhu vaka kana zvakarongeka. Zvakarongeka sewe. Yes man. Ha wakarongeka. Serious? Natural way. Yeah, natural way. Unozva kwangu fefe yo so. Vakuvhudzi zvidzika si everything about it is just good. Really? Yeah. Thanks for the compliment. Yeah, ukadaro mai ndokuna kuramba nokukanda mamwe manje. Saka shamwari yenyu iri kure? Yeah, anosvika 1 hour, 30 minutes, 45 minutes, 3 hours. Aiwechingo kuru manje ipi. Ani uri munhu achaperekedziwa negarimoto. Wow, kana muri ndiperekedza, I can wait. Yeah, ndokuperekedza, ndokuna kumira. Okay. You know what? You remind me of my uncle. Your uncle? Yes. Is he a smart, cool dude? You know something? Well, he's a farmer. And the way you are so green. Ndaram kuita sechibage chaanko vangu. Kunyatso kundifungidza chibage chaanko vangu. Ah, zvakarongeke. Eh? Bagwe. Ah, makabuda mdara. So sweet such bag. Bagwe chi brain. Ah, green ni wozve mdara iyi. Mukuiona se. Haiwa makabuda. So smart, eh? Akaneona nifungidza osis wangu. Really? Is she beautiful? Aka. Ne, ane dzungu. Ai. Hey. Oga zvikanyira muchato. Zvikanyira muchato vasanga nemumunhu akatanga kumuti bagwe. Anyways, ndanzwa nekuchanezwa shamwari. My skin inoreacta kuzuva. Ndofunga you can see how flawless it is. Andikona kupa bash. Ah, no. No. Uh-huh. Actually, I think I should go. It was nice to meet you. Go garapa, zvanga ndatomera mfesi. Ah, ayo. Chimo garapa. Ayo, mfesi ano ya don't worry. Inde ganisano gara. Ugara kupe vano gara apa zvano. I'm actually getting in the car. This is my car. And Mirai, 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 mirai,
Bagwe kuchipigwa ini aigona ngoita kudzungu zvakaoma nai mwari sibagwe rondi shurira. Who honestly does that mukore uno ngofunga kuti unongoenda pa lodge wotongomira pamota yemunhu usingazivi. Hai zvizvizvika ah zvakanyanya chii chakadaro ichocho.